Timu yangu ndepi mkudaze zviri kupisa naskimbo boys zangu ana sina chiri kupisa chechecheto pasachapinda subscribe molike chichichichi ndozoti amunsimbisa timu yangu apana right sanda changa futhi ndokuva mungoona kuti nhasi zvinhu ma1 ndiri pana pa Black Studios ndoba ndikuroma tsine Black Studios inorova kuti ma picture kaipa ndo muri kuona rubuda apa saka vanenge vachisongoda kuita zvinhu namba ndoti muri kuona chi pa screen penyu apa munongo contact yavo saka nyandana nhasi manje nyandana nhasi haifadze meziya zvikitika mumwe wedu stana asuzwa bo naasuzwa bo tongofanira kumusa maprayers edu tongomunamatira chichichichichi pandazoona pachitotenderera post pachinzi ada kubvisirwa mari chichichi pakaiswa namba dzatima nekumonzayani anditi then papatiswa post kuti stana chayewa nine zvinhu zvangu zviri bo mabills sakabhadharwa saka apena sikuziva kuti zvoni tima anada kutsotsere gauro remunhu ari muchipatara chimano sadaro saka kuradza mapost aindo post yaitaura kuti zvonichi bvisai mari ipfike kuna tima monzayani then washindo post yani yachitana yaitaura ndiripo but still aitinja tungofambira mberi zviri kupisa aka tungokupai Vanchoga rupisa akauraya na AY Poyo man I'm the god man vamajiti vanhu manje vakaba song manje zvezvo zvamusibuziya manje ndauti muzwe song yakaba vaba song inonzi Bawa Rules ndoti muisemble zvinhu they make Team Vectors, we don't care, you know how we do it. Yo, Cheddar Bow, Munema Rules, Munema Jones, Munema Juice. And on the mind, think I'm a boost. That's nation, and a news. Just say cool, walk out one man, don't do can and a glue. She don't care to Munema Rules, Munema Boss, Munema Girls. Passing a Mario, I'm a juice. Passing nice, so I'm gonna shoot. Chani mazviri vamega tatopedza saka makomenzi enyu munongoisa pazasi papapa saka zvisinei kuti musare muchimbodzwa songo kubva kuna Iron yange iri dhisi futi yavhainjoke kuitira kusaiza mabhanditi vanga vakarova guka vakusviki kunhu kunotanga kutiza mabhanditi anzitoda mari avavasiye vanava avasive vanava ukadaro ndomutsa mabororo kuti ukakala zvinhu ndomutsa mabororo vachiti uyu wanopenga muchaona apa kukunya kuye kwakupinza patsaona kuguma kushandiswa nemoko dzawamona kuzvitaure patopiwo ipakona kunyepera mukonyo uchikunga warira now right down I click up on the thing yeah click here for sin not jump to blame no yes I am born again I believe in perfection every day I practice yes it's possible that's what the Bible says I believe in action of good works. I stick to God's ways of doing things. Almighty God, He decide the perfect. His word is the key, the direction. Takakura teach you who's got no one's perfect. That's a lie, Bible, the instruction. Open the Bible in Matthew 5:48. If Christ says so, it is so. Make it true in your life, not in diesel. I produce perfect results. Perfect songs as my Father in heaven is perfect. Russia's Monte, chorus again. I believe in perfection every day. Musala mchona video of the week kuva kuna Shelton gospel mungo pinda munyasha. Waboti keep on subscribing maanyanya.